As the SADC summit approaches and Emerson Mnangagwa roll out the red carpet of blood and terror, it is important for Africans to be aware that there are over 100 Zimbabwean political prisoners held in connection with this summit, starting from 16 June. By Zimbabwean dictator Emerson Mnangagwa. Zvachizoendwa pane picture ari kutendera iri muri Zimbabwe. Sana mina mashikwana muda taugwa no subscribe like kuti on the bell icon. Pane picture iri kunyogwa ranzi stop ranzi the red carpet of abduction, arrest and torture. Pana patiri kuona kuti the stands yarohwa, pana patichiona kuti aiwa SADC summit yafunga ikati aiwa zviri nani kuti tipe Idi Mnangagwa chairmanship kunyange munyika yeZimbabwe muri kuitika zvinhu zvakaita sana torture, abductions, makuviolate kwema-human rights. Pana pa vanhu vari kuyatira vachiti saka ndo zvamafunga here kuti muspread the red carpet aiwa yema-abductions, ye-torture and arrest. Vanouya vachiti release all political prisoners including Jameson Timber and the Avondale 78, Namatai Kwegweza, Robson Chere, Samuel Gwenzi, Kuzumusi Moyo, and all other unjustly imprisoned. Tikuona kuti vanhu vari kuya pana vachiti tiri kuda kutozvimirira semaZimbabweans kuti aiwa vanhu varimo muusungwa. Panapa tiri kuona kuti nyika yeZimbabwe iri kupiwa chairmanship, but nyika yacho iri kupiwa nyika yakatarisana nematambudziko yairi kusangana nayo ayo SADC ichiramba kuadresa tichibvira last year panodzi ma-elections which were flawed. Chibotodze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pechitiko ichi muchiona aiwa SADC ichitira the stands yekupa Zimbabwe the chairmanship. Tudze mafunguro enyu pena comment section yedu, sana subscribe or like, so turn on the bell icon.